Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mufunge zvenyu mukoma, inini ndakatoroorwawo nemurume ane mari dzake. Kana kumhuri kwandakaberekerwa mukoma, veko vane mari dzavo. Ndiri mudzimai ane makore 33 years ekuberekwa, but murume manje ava kutanga kususpecta, even though ndine shavi iro randakagadzika paari, shavi rekuti angoramba ari bofu, asakwanisa kuona kuti awa ndo mabasa awo andinoita. Hakusi kunzi ibofu panyama asi ibofu pamweya. Ndakamugadza shavi iri kuitira kuti iye asakwanisa kuona kuti musikana waainge achidanana naye ainge ari muroyi. Apa ndakatongomuchiva zvenyu mukoma, ndakatongomuchiva. This was after ndasangana naye neimwe restaurant ainge aine musikana wake. Apa ndaiva nefriend yangu uyu naiyowo haatozvizivi, haasati azviziva kuti amai vake, inini naamai vake titori mabest friends, ende tiri mabest friends usiku tose tinoroya. Saka ivo vakabva vanditi ndinoda kuti unge uchiwirirana nemwana wangu. This was when I was in grade 7. Apo pavakangokaruka vauya kumba usiku vakabva vandinokera pawindow. Handina kuvhunduka kana kutya, ndakafungidzira kuti vainge vari vamwe vangu nekuti code iyo yavakashandisa pakundinokera, eheka kune macode, vakashandisa code iyo yandaiziva iri code yandaishandisirwa kana ndichinokerwa nevamwe vangu. Asi chakazondivhundutsa ndechekuti ndakati paya ndapfekwa neshavi rangu, pandakabuda panze ndakabva ndazoona shumba. Isusu muclub medu hakuna anoshandisa shumba, tinofarira kushandisa mapere usiku. Pandakaona shumba ndakabva ndarohwa nehana kuti ndinge ndichiridza miridzo kuti ndidane vana vamwe vangu kuti vange vachiuya kuzondibatsira kurwidzana nemuroyi uyo ainge ari pamba pedu. Ndakabva ndatadza because ivo amai vebest friend yangu vakabva vauya ndokubva vandidzipa because vakangoisa mufananidzo weshumba kumberi kwangu. Saka ini pandainge ndakatarirana neshumba iya ndichida kuona kuti ichandiataka here, kuti ndinge ndichitendeuka zvainge zvisingaiti nekuti ndaitya kuti inokwanisa kuzondiataka nekumusana. Saka takangoramba takatarisana paya ini neshumba iya, ende neudiki handina kukwanisa kurealize kuti uyu ainge asiri munhu kana kuti chipuka cheusiku, asi wainge utongori mufananidzo uyo wainge waiswa mumaziso mangu. Saka ivo vakazongokaruka vandidzipa, mukoma ndakadzipwa. Ivo vakabva vazongokaruka vandidzipa, vakaita zvekunyahwaira ndokubva vandinyangira nekumusana, ndokubva vandidzipa pahuro. Ndikabva ndatanga kurwidzana navo paya, ndokubva vazondikurira. Mweya wakati wava kuda kuenda, ndopavakabva vanditi handisi muvengi wako, ndopavakabva vataura zita ravo. Ndakavhunduka mukoma because ndainge ndisingatombozivi kuti ivowo vainge vari muroyi. Taitongozivawo kutoti vainge vari munhu aitongozvinamatirawo, but chechi dziya dzisingabhilivhi mune zvemweya. So mukoma pavakandiudza kuti vainge vari umwe wangu, ndopavakabva vazondisiya paya. Vakabva vazotema shumba iya nekatombo, ndikabva ndaona shumba iya ichinyangarika pashoma pashoma. Ndopandakabva ndaona kuti vainge vaisa mufananidzo kumberi kwangu. Vakabva vazondidzidzisawo kuti ndinoita sei kana ndichida kugadzira mufananidzo. Vakabva vazondipawo masimba iwawo kuzonosvika ndichizonopa murume wangu shavi iro rinoita kuti iye ange achiona zvinhu zvisipo. Apo pandinenge ndisipo pamba, ndinokwanisa kutomboita kana mazuva akati kuti mukoma ndisipo pamba ndigere zvangu kumusha, but iye anenge achitondiona ndiripo pamba ndichitoita naye bonde, tichitotaura tichitoita nyaya, but chaasingazivi ndechekuti anenge achitongoona mufananidzo wangu. Ende masimba awa ndakamapiwa naamai vebest friend yangu. Zvino vakabva vanditi iwewe ndikuda kuti undibatsire. Ndikati ndokubatsirai nei? Tarirai muone kuti mune masimba kundidarika apa ndichiri mwana mudiki sei. Vakabva vati iwe nezera rako nezera remwana wangu makangoenzana, saka ndikuda kuti iwewe unge uchimuswededza pedo newe, uchimupa chikafu icho chandinenge ndichikupa. Nanhasi
kuti uno mukoma ndinotopota ndichitomuvigira chikafu best friend yangu uyu, kana kuti ndikaenda kumba kwake ndotomubikira chikafu, asi chaasingazivi ndechekuti chikafu ichi chandinenge ndichimupa chikafu chinenge chakazanganiswa nenyama yevanhu. Iyo nyama iyi ichazosvika pakuti ichazokurira nyama dzake obva arwara, kuti ange achizopona achazoona vision raamai vake nemamwe maclub members aamai vake avo vachazomupa an option yekuti its either unofa kana kuti anogamuchira umwe mushonga uyo wekuti ange achizokliniwa achibviswa nyama idzo dzevanhu dzandakatanga kumupa kubva ipapo pandakaudzwa naamai vake kuti ndo zvavainge vachida kuti ange achizoita, achizovawo muroyi, chete nguva yake yekuti ange achizoroya haisati yakwana. Neuyu musikana mukoma takabva tazowirirana naye mwana waamai ava, tikaita mabest friends kuzonosvika one day takapinda zvedu mutauni, ende painge pasina kana chandainge ndichimbofungidzira kuti ndichasangana nacho on that day. Takazoti tapinda murestaurant muya tava kudya zvedu takazorora, ndo pandakabva ndazoona my future husband aine musikana wake zvake, akabva anditora moyo mukoma, ndokubva ndati uyu ndamuda uyu, ndikabva ndaramba ndakamutarisa. Ndakati ndakamutarisa kudaro mukoma, ndakabva ndazoisa ruoko rwangu pazasi petable, ndokubva ndazonanavira pasikarudzi yangu, ndakabva ndatanga kukwenya sikarudzi yangu ndakamutarisa. Izvi ndainge ndichizviitira kuti ndinge ndichimukwezva, uye ndo zvandinoita kana ndiine murume wandinenge ndichichiva, ndo zvandinoita izvozvo. Ndinotanga kukwenya sikarudzi yangu kusvika murume iyeye azonditarisa. Kana tikangokwanisa kungoita eye contact mukoma for more than 2 seconds, zvangu zvinenge zvatoita munhu anenge atova wangu. Mukoma akaramba akanditi ndee kunditarisa. Musikana uya akabva anzwa achida kurasa mvura, ndikabva ndaseka because ndakabva ndaona amai vebest friend yangu vainge varimo murestaurant, but ndakangoona mumvuri wavo vakabva vasunga bladha rake musikana uyo ainge aine my future husband, ndokubva asimuka paya achienda kunorasa mvura. Inini handina kana kumbotambisa nguva, ndokubva ndasimuka paya ndiine kachipepa kainge kakanyorwa nhamba dzangu, ndokubva ndamupa. Ndichinosvika kumba mukoma, munhu ainge oita kudira maSMS, ndo kuzosvika tichizotanga kudanana, ndokubva tazoroorana. But zvaizvezvi mukoma, moyo wangu wava kurwadza nekuti izvi handichazvidi. Apa upenyu hwangu hwava hwekungorarama ndiri kumusha, handichatendedzwi kuti ndinge ndichigara kutauni for a very long time. Iye murume manje kunyange zvangu ndiine mishonga iyo yandinomushandisira, but ipapo pakuti ndinge ndichimudhonzera kuti tinge tichiuya kuzogara kune imba iyo yatakavaka kumaruzevha, iye anoramba mukoma, anoti tine bhizinesi riri muno muHarare, tinofanira kuti tingoramba tichimanija bhizinesi iri tiri muno muHarare. Handidi kuzotravela up and down ndichidzokera kumusha ndichidzoka zvekare kuno. Apa kwacho kwatakavakira ndokunokonzeresa kuti iye ange achiramba, because ndakamukwezvera kuti tinge tichienda kunovakira kunobva amai vangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatomboburitsa mashoko, hama dzake dzichiti izvi zvamaita izvi hazviiti. Ndo zvandakaudzwawo nemaclub members, vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichiswedera padhuze nevamwe. Upenyu hwacho hwandava kurarama hunorwadza, kuti ndinogara ndiri kuno kumaruzevha ndiri ndoga, kutoti ndinzi ndaita bonde hunge ndatosejusa vamwe vanhurume, kana kutomuka usiku paya spiritual wife ndobva ndaenda ndobva ndanoita bonde nevarume vevanhu. Ivo vanenge vachingorota vachiita bonde nevakadzi vavo, kana kungorota vakadzi vavo vanenge vachichiva, kana kuti kuita bonde nemurume wangu iye achiona mufananidzo wangu. Inini ndinenge ndichiita masturbation ndiri kuno kumusha. Saka upenyu uhwu handichauda mukoma, like zvandakuudzai kuti apo pakafa vamwe amai pavakafa kune imwe village, inini ndini ndainge ndamanikidzwa kuti ndinge ndichipinda muguva, ndokubva ndaramba kusvika pazotsvakwa umwe, ndokubva arova guva riya neshamu yeumwe muti. Handingautauri muti wacho iwoyo, saka wakazoti washandiswa muti uya kurovesa guva rakabva ravhurika, ndokubva
papindwa nevamwe vari vaviri vakabva vabuda nemutumbi uyu. So mukoma vanhu vakabva vatanga kugovana nyama iya, vamwe vachitanga kudyirapo, vamwe ndo vainge vachiisa muzvinava zvavo kuti vange vachichengetera zvimwe zvinhu zvavo zvavainge vasiya kumamisha kwavo vanyerere. Pandakati ndinge ndichienda kunobatawo, ndakabva ndaudzwa kunzi iwewe haungadyika nekuti waramba kupinda muguva. Ndakabva ndangogara vamwe vachidya zvavo, vapedza ndokuchizokwira mapere edu tobva tadzokera kudzimba. Mukoma, saka pane hari yedu hombe iyo inogara mugomo, pasina kana ani anoona painogara. Hari iyi inogara yakazara ropa mukati, saka hari iyi ine mhiko dzekuti kuputsika kwayo ndiko kuparara kwevanotenda mairi. Mukoma, handizivi kuti ndoitawo sei, nekuti pfungwa dzangu dziri kufunga kuti ndinge ndichienda ndokwira gomo ndobva ndanoputsa hari yacho iyoyo tobva tangoparara hedu, nekuti one, upenyu hwacho hwandiri kurarama hunondirwadza. Mukoma, ndiri munhu wekuti I am a modern woman. Izvi zvekugara kumaruzevha mukoma, handizvikwanise. Apa worst of all, nekunetsana uku kwatakazoita, ndinoti kana ndikabatwa neshaviriya ndinenge ndakangogumbuka, ende ndinotya kuti ndichazokwanisa kuzongoparadza vanhu vasina kana mhaka neni ndikazomukirwa nengozi, because shavi iri pose parinondibata apo pandinenge ndiri ndega ndinotanga kupopota ndichiti havangandinyimi nyama, havangandinyimi nyama. Mukoma, pose pazvinoitika misodzi yangu inobva yatanga kuyerera nekuda kweshungu idzo dzinenge dzandibata. Please ndibatsireiwo nemazano. Ndokwira here mugomo? Ndokwidza gomo here? Ndonopaza hari iya here? Ndoita sei? Ndibatsireiwo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mufananidzo, murume wangu anenge achitoti ndine mukadzi wangu mumba, izvo anenge achingona mufananidzo wangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mugomo ndo munogara hari yedu yehuroi inogara yakazara ropa. Saka mhiko dzacho ndedzekuti hari iyi kana ikaputswa, wose anotenda mairi hari iyi anobva afa. Pakaipa. Just imagine upenyu hwako hwakabatwa nehari. But I'm sure kuti vanenge vakaisa panzvimbo pekuti kunyange ukatenderera mugomo imomo, if you are just a normal person haufi wakaiona hari iyoyo. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma yangu confession yakamira sekudai so. Takati tichikura, then baba vangu vakabva vazonditora ndokubva vazondiudza kuti mumhuri medu isusu makarombwa. Saka vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichiita bonde nehanzvadzi yangu iyo inonditevera. And it is very unfortunate mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika inini ndainge ndine 18 years. Iyo hanzvadzi yangu uyo mukoma ainge achitori mwana mudiki. Ndinototya kana kutaura zera rake. Ipapo pacho patakanzi nababa tinge tichiita bonde, takaita bonde, ivo baba vakatitarisa, vakati vaona kuti tainge tapedza kuita bonde, but takapedza kuita bonde nekuproducer kwangu inini, because at that time hanzvadzi yangu uyu ainge asati ava kutombokwanisa kurasa mbeu. Ndokubva vati zvakwana vana vangu. Baba vainge vaine chimwe chidhende chavainge vakabata, vakabva vauya paya pamusoro pangu ndokubva vaburitsa sikarudzi yavo, but vakameka sure kuti vakaita bonde vasingagumanisi iyo sikarudzi yavo nesikarudzi yangu. Vainge vakaisa chidhende chiya pamusoro pesikarudzi yangu, ndokubva vatanga kuita bonde kuzonosvika vachizoproducer. Vakaproducera pamusoro pechidhende chiya, vakati
vapedza kuproducer vakabva vatora chidhende chiya ndokubva vatanga kupukutira masperms avo pasikarudzi pangu. Vapedza kudaro zvekare ndokubva vatora hanzvadzi yangu uya vakabva vatanga zvekare kupukutira masperms avo awo ainge asarira pachidhende paya vachipukutira pasikarudzi yake. Vakazoti vapedza kudaro ndokubva vazoti kwandiri nditevere. Ndakavatevera ndokubva tazoenda kubathroom. Then tasvika kuya kwainge kuine chimwe chimukombe chainge chiriko chainge chiine randainge ndisingazivi kuti raiva doro here kana kuti raiva rinyi. Ndokubva vanditi ndinge ndichigeza nhengo yangu. Ndakabva ndazogeza sikarudzi yangu. After that mubedroom mavo vakabva vandiratidza imwe hari iyo yavakanditi ndo hari inopota ichivapa mari iyoyo. Zvino vakati vandiratidza zvose izvi vakabva vati mwana wangu iwewe ndiwe wandasarudza kuti kana ndazofa inini upfumi hwangu uhwu handidi kuti hunge huchizoparara. Upfumi hwangu uhwu ndikuda kuti ndinge ndichiusiya mumaoko ako iwewe. But hanzvadzi yako uyo iye nekuti waita bonde naye haachatendedzwe kuti ange achizoroora uye kana kuita vana. Kunyange akazosangana nevakadzi pabonde achingobvapo mukadzi iyeye anobva atomuramba nekuti unenge omusema nekuti ndakupa hanzvadzi yako kuti ange achizova murume wako. Ndakabva ndazopiwa hari iya ndokubva tabuda pamba huri husiku mukoma. Zvose izvi pazvakaitika amai vainge vari kuall night prayer. Takazoti tasvika pane rimwe dhamu mukoma riri muno muHarare ndokubva vanditi ndinge ndichikanda hari iya mudhamu riya. Then vakazonditi hari iyi ichapota ichiuya kwandiri, but iyo inopota ichiuya kwandiri apo painenge ichidira. Iyo ndiyo inenge ichizondiudza izvo zvainenge ichida kuti inini ndinge ndichizoiitira. Zvadaro baba vakabva vazotanga kurwara. Baba ndokubva vazoshayika. Hari iyi manje zvainoita ndezvekudai so ndinongorota musi wainenge ichida kuti ndinge ndichienda kunorara nehanzvadzi yangu. Ndinobva ndatotanga kufamba paya ndichienda ndobva ndatononokera hanzvadzi yangu. Anotomuka mukoma, anotomuka physically, but iye anenge achingorota. Dzimwe nguva anongorota akabatwa nedzikirira. Then obva andivhurira door tobva tatotanga kutoita bonde paya. Kana tapedza kuita bonde hari iya ndinobva ndazongoiona yanyukamo mubedroom make. Saka zvandinoita ndezvekuti ndinobva ndazoitora ndobva ndaiisa pakati pemakumbo pangu apa. Ndobva ndatanga kumanikidzira kuti masperms ake awo aanenge asiya munhengo yangu ange achibuda achipindamo muhari. Chaasingazivi ndechekuti inini I am connected to him nekuda kwekuti ndiri spiritual wife yake. Izvi ndinozviita kuti ndinge ndichingoramba ndichichengetedza upfumi uhwo hwatakasiyirwa nababa vedu. Ndiyo confession yanguwo iyi mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.